Uri kuona maitira kwai anditi Masibanda. Atingarambe kati chingonetsarana nyaya imwe chete mazvese. Anditi anditi pamba panenge pari pevabereki tese tinekodzero titite zvatinenge tichida pamba ipapa. Asika unofanira kuti ndini mukuru. Aiwa kana muri mukuru tosvitsana here kana kunana Drewmas media kuti nyika yese izive. Zvitori nani. Nyika yese yoziva totosedza kana Andrew nechamba panapa. Zvitori nani. Makandibvirira kana muda kuti ndite sei inini. Zviri nani wanyanya kundidhirero. Andikamudereka inini ndine zvitori nani handi Drewmas media. Inotonga amungandirambidzika kuti ndirorwe nemurungu kai. Shamwari. Amungandirambidzika naye murungu. Nekuti plus futi mudiki kwauri. Amuna nyaya imendeke tichatoenda kana kuDrewmas totonosvitsana ikoko nyika yese zive ndo ichatotongedzwa kuti zvitori nani bandiyanyira. Gare taking you to another level. Nyaya tati tuye tisikotaurana sisi panapa kudaiso. Saka zvandatoona mama vari kuzvirira iti. Sekuziva kwenyu handiti ndakamukutaurira ipepeti pafoni. Kuti inini ndakaonana nemurungu. Ndane murungu ataundirowa. Ina maingomona pamapicture pepe kana kuti chii. Saka mama zvavauya kudai so vachibva kumusha. Anditi mama ndabva kumusha vari panapa. Saka vanongotenzasa. Inini ndopiwo marumu angu handinopiwo. Masibanda. Kuti chii? Masibanda ita sei? Ukange una pamapicture. Wachoka mapicture. Uya hapana chekusei. Mama yangu apitiwa seko kupindwa neko kuita seko. Amuri Zimbabwe kusakana kwatiri kuita nhasi. Aiwa munotozviziva tiri rimwe zuva nhasi rimwe zuva ndokufamba kwenguva. Ukanzwa tichiti mangwanani mamuka sei tozoti maswera sei zvinoreva kuti nguva dzatofamba nguva dziri kuendera mberi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Pakufamba kwenguva pakufamba kwemazuva zvinonzi itika izvo ndinasoko makadiko nani kani. Nyapela unjani Masibanda. Aiwa mina nishapo ongo muri Zimbabwe ndofunga nhasi uno aiwa ndakakomborerwa ini mwana womuyera shumba nekuti vamuri kuona vaviri vari pamberi penda ndiwo kavaera shumba vana Masibanda. Ndobva ndafunga sheria in Korea anogara achingotiti bhudhi distance is not a barrier. Zvanza zvako hanzvadzi zvinogara zvichisvika. Tichaenda kuKoyo. Ukusangoda hedu. Inguva. Tichakabatikana nyaya dziri dzakawanda otherwise dai takauya. Siyalibingelela muLezimbabwe kuhlangana njalo namhla selingelinye ilanga sihlangana njalo sihamba phela anthemba liyabona ukuthi lizibonela ukuthi sokuchiyeni ukuthi namhla kunabantu abalemizimba emikhulu yebo abosibanda vakazimba amusikuona akaona pakati pedu tese phama monya iphama ndopauri kuroyerawo ndophandiri muLezimbabwe yilo phela uhlelo esiphathelene lona olwanamhlanje sihamba phela labo anti uMasibanda. Sezvamunoziva kamuri Zimbabwe kuti isu tinobata maarts tinawo zvinoshura zvinoshamisa zvakasiyana siyana tinazvo. Nhasi uno tiri arts industry. Ndina hanzvadzi dzangu dzinozivikanwa nekuacta. Saka soko ini hangu handifanire kuti nditaurise nekuti ndinopedzesera ndakuvakanganisa zvavanenge vainazvo mupfungwa zvavanenge vachida kutorera muri Zimbabwe. muLezimbabwe sibonile ukuthi akula muzi ongafuni anti njengeDrewmas media sakwazi ukuthi umuzi wethu sumkhulu kakhulu kodwa phela ufuna abantu ukuthi bebe besithi lapho lalapho yikho phela sibe labo anti oMasibanda phela ukuthi bazositshela besitshengisa ukuthi bona benzani basebenza njani ngoba sisakhuluma njengeDrewmas media ukuthi thina sibamba izindawo zonke especially kuma-arts abantu abalezipho zabo sibona ukuthi benza njani baqalisa njani ukuze babe kwelinye phela izinga. Asengikwazise kamuri Zimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Ipapa samba titito watinde kuisire napa ora ichirega ndikuisire mira ndikuisire utaku okay rega nchakete faradu kuita ka kubira na
kona vakadzokuru mazera nana amai vakoka hauvamisa uchitadza kuti kwati bebi foni yako hautaiwana ndokukuranga kwacho kwada kusadaro kudai aiwa ndizvozvo makadi mhuri yezimbabwe mhuri yese yezimbabwe kumativi mana ese enyika nekune vese vari kunze uko ndiri pano zita rangu rekuberekwa ndinonzi Lois Nyaradzai Mukobo ndiro zita rekwandakaberekwa zita rekwandakaroorwa Lois Katiyo asi patinenge tiri pamafacebook page pese pabasa redu ndinoshaidzwa ndichinzi Tete Masibanda TV itete Masibanda nekuti ndiri Mera Shumba kunyange aripo pasaidhi pangu apa mukoma wangu futi Mera Shumba anogona kutsanangurira iyo kudzayo zita rake. Makadi zvizvarwa zveZimbabwe ini ndoitwawo Tete Shumba Susan Munyaradzi ndosa rangu rekuberekwawo iroro tinowanikwawo pa Masibanda TV Tete Masibanda TV pa Facebook ku TikTok kwese uko kuna Instagram ku YouTube kwese ikoko tinowanika futi ikoko saka patinenge tiri pane pese pandataura ipapa kunyanya zvikose pa Facebook tinoita nezveku-acta maskits kana madrama mira yenyu makadaro ndoda kutika soko mamboisa zvanza here kuvaira shumba Zvinodzika here ana mai vangu mukahuru varidzi vesango ndanga chida kuti uzvizive kuti zviri muropa revaira shumba shumba ndozvandakangotaura ndadzokurodza zvekare kuti ana soko pashumba nhasi kune shumba 3 ndingoripo soko aonekeremapazve ungandidii right ndakubatai mamuri kutsanangura pamunowanika hongo pafacebook page redu rakanzi Tete Masibanda TV kozve nekuyoutube Tete Masibanda, TikTok Tete Masibanda, Instagram Tete Masibanda futi ipapo saka ndipo patinoita zvekumaskiti zvekuacta zvikuru sei zvinenge zvine dzidziso zvimwe zvizhinji zvacho tingangoti 90% yezvazvo tinenge chiri chokwadi zvinhu zvinenge zvaitika saka tinozozvitora isusu takuzvisa mukuacta ikokoko. Asi problem yamaitaka ndeyekutouya imimi madzitete enyika madzitete anozikanwa muchinetsana muchida kuuya kuDrewmas saka zvinoreva here kuti mavinga Tete Sokostina ziguru racho zite kuti ndikuyananisika aiwa vari pamba pavo zikarugadzirisana vari pamusha akashumba dzega nemiwo shumba muchati kudii zvakuda Tete Sokostina kuti vayananise. Right, tikada kunzwa kuti zvekuacta izvi muchigadzira maskits maani nguva yakadii muchizviita makatanga zvaita sei muri kupi? Ndinotenda hatisati taane nguva zvedu tingangoti takazvitanga igore rakapera October zvakangotanga takanga titori mumba saizvozvizvi tichitoitawo zvokutongotambawo zvedu ipapa patakwidzirana mazwi tichiita majokes ndobva tatoti kuti bamwana bata kamera ndobva abata kamera tichipedza ipapo takutoseka ndopatakaterega titumire nhingi ndopakatsindewana inga zvamunotogona wani ndobva zvazotipa simba manje rekuti tiende tinodi tichienda kuTikTok taitozeza ungwerekana ungoenda pafacebook asi mwana ndiye akatozongonotivhurira akaunti yefacebook ndipo patakazoendawo pafacebook saka tinozongotendawo kuti takatambirika zvedu vakatitambira vakatigamuchira. Right, mataura yenyu kuti zvamunonyanya kuacta zvinhu zvinenge zvimwe zvichiitika zvamunosarudza here kuti
izvi ndo zvatinobata izvi hatibate tomboti kana kuti dzingave politics munodzibata zvakare here angave mafamily issues munoabata zvakare here ndiipi area munonyanya kumhanya nayo? Tate ndangu aiwa zvepolitics hatibate zvedu asi zvemafamily issues tinobata zvizhinji kunyange zvemararamira ari kuitika zvimwe zvese zvevana zvikuru sei kuvana mararamiro emudzimba tichirayira futi nevanasikana nevanakomana nanababa munhu wese hapana patinosiya tinobata pese kunze kwezvepolitics ndizvo zvatisingaite nezvazvo. Right, imwe hanzvadzi yangu yanyaya kunyarara gaitimbonzwa zvainoda kuti taurira. Ngachida kutsinira wezvo zvataurwa naTete Masibanda kuti isusu tinonyanyobata nezvinenge zvichiitika munharaunda ndozvatinonyanyobata nezvinenge zvichiitika muvana ndizvo zvatinonyanyobata zvepolitics aiwa ukoko hatiko. Asi sezvo makatanga yenyu manje muri kuona industry yacho yakamira sei? Aiwa yakanaka chaizvo yakanaka chaizvo uye nekutangeko kwatakaita sekutaura kwandaita manje uko aiwa takagamuchirwawo pari zvino hapasati pana ambotaiwa zvakataiwa zviri right tinotenda zvedu. Ko mamunofamba umu muchitravhera paya vanhu vati vakunyanya kuziva izvo kutokunetsa here pamunai muchifamba? Kuvanonetsa kumaarea kwatinogara kwete kunetsa vanotongofarawo kana pachinge vatuno Tete Masibanda asi vazhinji vacho vamwe havasati vamwe vanongotizira ipapa pamafacebook ipapa asi kunetsa aiwa vanotofarawo zvavo kana vatotionawo. Ndisati ndauya kwamuri ndichiri kunemi Tete ndechida kuti mumbonditsanangurira about character yenyu imimi pachezvenyu zvitsanangura kuti kana kuacta munenge matora picture ipi? Picture iripo iyoyi yagara inongoonekwa nevanhu iyoyi ndiyo mararamiro angu nekuti ndiri munhu uye anongofarira kungotaura chokwadi nokungotaura chokwadi kwete zvezvo zvikana zvekukwidibira zvinhu handizvifarire. Saka ipopo ipe patinotozoekta zvinenge zvatiri kutaura kuti zvizhinji zvacho zvinenge zvatoitika iyo karekta iyoyo inenge ichitobuda iyoyo kazhinji ndiyo yacho iyo futi karekta yacho iyoyo yandinorarama nayo kungoti ndiri munhu wokuti akaona chiri chinhu chakaipa ipapo ndinobva ndangotaura kuti ichi hachisiricho zvisine kuti zvinogamuchirika here kana kuti kwete asi ndinenge mapedza nazvo ndapedza nazvo ndinenge ndapedza ndapedza. In other words muri kutaura kuti imimi maactor amunoita ndo amuri muupenyu? Ichokwadi chaicho nekuti hatidi kuti wouya pamberi pemhuri yeZimbabwe uchiita sei uchida kunyepa aiwa hatidi kudaro ndizvo izvozvo zvanditori. Alright, saka Tete in reality tiri kuti tinomboona mavideos enyu muchitsiura kana kubatsiridza vechidiki mudzimba. Saka munotombokansela vanhu here vechidiki vanenge vachiuya kwamuri? Pane vanotombokutsvaga here kuti imba yangu yakadai so zvakadai so zvisiri zvekuacta? Vakawandisa vamwe vanotofona vachibva kunana TikTok vamwe iyo Facebook iyoyo vakawanda vamwe ezvino vanozivawo patinogara unotoona vachitosvonoka donguda izo kuti kana mwana andinetsa fanika izvo zvavari kuita kana zvinodhaka izvo wotombosumudza izvi woona zvatomboti tonhorei. So imimi pakubatsira muchitsiura kwenyu mune here zvimwe zvamunozoita? Tinoziva kuti matambudziko anenge akasiyana mamwe anenge zvimwe zvinenge zvichida kugadziriswa kumhuri kufamily kuyananisa mudzimba zvimwe zvine chekuita neupenyu chivanhu zvichisanganisa. Ndakaona imwe yamakaita manjuzu zvakangodaro. Munobatsira sei kana masvika pamastages akadaro kana kuti munenge munongotaura nemunhu chete zvopera? Ipapa pane ramuri kutaura iroro remanjuzi iroro zvinhu zvagara zviri kuitika zvokuti kana vanhu ari panharo kungoti ai
ari pano kana iko ngona kwataisimbonona mapopo makwangozaraiwo machiraiwaya saka ipapa patinotomuudza chokwadi handita panenge paine vanhu totaura kuti haikona kuda kutamba nezvautamba nazvo uri kunyepa nekuti vazhinji vamwe kunenge kuri kuita sei kunyepa kozoita matambudziko mamwe emudzimba kana asvika pekuti handivauya pamwe vanonge vataura tikatoona zvatoone violence mukati takutoendawo kumapurisa tonotaura kuti apa zvakamira zvakadai nekuti pakuyananisa pane paunogumira pane pamwe patinoona kuti izvi sisi hatichaita sei hatichazvikwanisa zvakutoda rubatsiro rumwe right tauya pamuri toda kuti tinzwe character yenyu yekuacta nezvamuri in real life zvakasiyana sei? Zvamune muchitoona ipapo ndizvozvo, asi zvimwe zvachinondozoitawo zvimwe zvekuwedzerawo zvinenge zvazvekuactawo kuti zvimechewo patiri kuacta ipapo. But muupenyu makamboacta here mukukura kwese ungave kuchikoro kusvika pari nhasi? Kwete, handisati. Ndakatotangira ipapa kuita zvichibva zvatoita vakatoona kuti chipo chachona chinenge chitori muomba ndiri changa chakagarirwa. Right, tamboti budei hedu panhau dzekuacta todzoka kwamuri toda kuti munyatsotitsanangurira zita renyu, makabarirwa kupi, mumbotiudzawo pamusoro peupenyu hwenyu. Pamusoro upenyu hwangu ungatoda kana mazuva mairi matatu chaiwazi ndichangotiwo gagaga. Sekutaura kwandamboita ndinonzi Lois Nyaradzai Mukobo, ndiko kwandakaberekwa, zita rekuberekwa ndakaberekwa ndichibva inini kubocha kwaMarangi, ndiko kumusha kwedu ikoko kwatinobva tichera shumba. Kwandakaroorwa kwakatiyo, ndiko kwandakaroorwa, ndo pamunoona paya panenge pachizonzi Lois Katiyo ndakawanikwa. Saka panhorondo yeupenyu ndozvandata izvo pamwe zvinenge zvakutoda mheno kana mazuva machi. Ndingangoti hongu ndakakura ndiri mwana mai nababa varipo, nokuti nebaba wangu akabva kushayika muna Mei iro gore iro rakapfuura iri, asi ndochiti futi ndakangokura futi ndiri nherera. Unerera hwangu haungauri kuti hongu baba naamai varipo, asi zvakangooma pamakuriro, kwete kuti ndaishaya chekudya kana kuti ndaishaya chipi, aiwa. Naizvozvi zvipandiri panapa ndinotongoti ndiri kari koga gumire musere. Kuri kumhuri ikoko kwatakaberekwa ikoko. Munongoziva makuriro, unogona kana ukaitawo munyama jamu kwarushava ndounogona kungoitawo bhini remufamily, ndozvandingakwanise kungotsanangura. Saka upenyu hwangu hwandakakura nawo hwakaoma, wokuti tingatozotadza kutopedzisa ipapa yangu misodzi yega yega. Ndingatozotadza hwakaoma. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Nhasi ndine hanzvadzi dzangu ana Masibanda. Nhasi taunza na Tete paDrewmas Media. Kune vari kuda kumborayirwa, vakawanda ipapa varipo, kana kuri kudzimba na Shai ava na kunyatsodzikama. Shingi akabva atoburiswa mugroup. Shingi nakaodambijana. Kozoti varipo vemanjuzu vanoti chakadaro. Varipo zvekare. Inani bozvo nezvakashata panhau yemanjuzu. Neshamba manjuzu hapana chakashata pamanjuzu, asi izvozvo zvavaiacta kuratidza vanhu kuti kune vanoti kungonzi ndikangorukwa musoro pepingi ndatone manjuzu, ndikangotsvuka ndatone manjuzu, ndikaisa manews ndatone manjuzu, ndakutoita chipambi ndichiti manjuzu. Dada nerudzi rwako, chimiro chako nedzinza rako. Aiwa, saka zvikurira kuti chiiso. Handina kuzoziva hangu kuti munhu anoita chipambi nekuda kwokuti ane manjuzu. Tete muripo chaura. Chokwadi chiripo ndechekuti manjuzu hongu ariko. Manjuzu ariko, iyo midzimu yachona iyoyo iriko. Handiti kune vanotendawo
mazviri asi takakura tichiona zvichiita sezvichiitika tichitozviona kudai asi dambudziko rapo iye zvino sekutaura kwanga kuchiitwa nasoko izvozvizvi zvakuti izvozvo handiti zvakafanana neAmasibanda ndogona kuti rege ndinotsvagawo mafuta angu ekuzora ekutsvukisai ndozvizorera ndototora kana kuti ndotoisa lipstick kudai pandasvika ipapo kana pangave pari kunzi panobatsirwa pari chii hapana chimwe chinonangwa zvinobva zvanzi une manjuzu ndozvavanoita zvonzi aiwa wato nemanjuzu asi makare nemazivira isusu atinoita nemakuriro futa atakaita kana uri mudzimu kana richi zvinongouya zvega kwete zviya zvokunzi hanzi enda unotenga machira enda unodi ndizvo zvavakuita nekuti handidi ipapa ukada kuzvitarisa vanhu vanenge vari kana kumafaro zvakanaka kana kumapati otozaiwa manjuzu auya nekuti kana kuti munhu anwa doro kana kuti adii saka zvakuwanisa izvozvozvo zvichishoresa futi chivanhu chedu zvinozvishoresa izvozvozvo nekuti kana zvadaro kana mwana mudiki akadai uri kungomuono akangomona kana iro bute hapana parisiri kungopwititidza bute nemunhu wese saka ndiyo nyaya yachona iyo inenge iri kuti netsei asi ariko manjuzu ariko uyezve aripo pari pakasiyana manjuzu iwayo zvinozonzi hanzi chipfambi nechihongu kutori nemamwe futi anotokonzeresa izvozvozvo kozoitawo mamwe okuti zvechokwadaya ndiwo auya zveushavishi nekuti ipapa ndingamboti kana kuti tomboti pandiri panapaka ndoti ndoti ndine manjuzu kugeza kwacho handidi kugeza ndichida kutobvunza ipapo kuti imimi zvamuri so hamuna here manjuzu kana kuti hamuna here chivanhu kana mudzimu hanzina handigezi tarirapo munhu ari kutaura izvozvo kuti augeza handiti kwete kuti usageza kutovenga mvura wovenga kana nechinhu chakanaka chaicho kana sipo uchivenga kana sipo kudai ubva kuti hanzi mangwana ndine manjuzu zvinonetsa iwoko iwo manjuzu acho oraiti hongu ariko inouya ichisvikotaura kuti inini ndiriwe kana kuti kuIndian hanzi ndabva nekuIndian Ocean ko ngaimbotiudzawo kamairi matatu nerudzi rwechiindia inobva yaziya ndopaunozonzwa vamwe vakuti aiwa sezvo manjuzu aya akashaidzwa nevedzidza rangu hanziwo vedzidza ivo ndo vakadzidzisa njuzu yechiindia iyi kutaura chiona ivo tatenduku vacho saka pane pamwe paunokuona kuti iri rangodambewo zvaro rinenge rangodambi soko nhasi makaomera hamusi kuda kuudza hama dzenyu zviri kutora nzvimbo vachele mule Zimbabwe namhlanje siliphathele o-anti omasibanda omadhawu phela ngo-anti abatholakala ku-YouTube kubo-Facebook singathi bayenza ama-skits lawana abanye lingathanda ukuthi ngamadrama asazi kodwa abakwenzayo yizinto eziyenzakalayo ezifundisayo emhlabeni kungaba ngokwesintu kungaba anything esingathi izinto ezenzakalayo so izinto ababeziyenza ikakhulu yikufundisa abantu yikulayela especially abantwana abancane abasakhula abahlangana lezinto ama-situations achiyeneyo njalo nje bathi lokhu kabakwenzi just for social media kumbe ukuchazeka but abakwenzayo yikufundisa njalo nje in reality liyakwanisa lani ukuba bamba nxa lifuna ukufundiswa uyakwanisa ukulincedisa siyakwazi ukuthi zikhona izinto eziningi ezokuthi wena wedwa these days siyakwazi ukuthi o-anti avalutshwana umuntu uziphilela uphongo ukuthi hayi kukho lokho kodwa bona bakhona ekufundiseni ekuncediseni so batholakala indawo yonke ungacheka ama-TikTok bakhona ku-YouTube bakhona ku-Facebook bakhona okwakho ukuphongo ukuthi Tete Masibanda tasvika kwamuri vanzvadzi toda kunyanyoziva nezvenyu kuti imimi ndimani right ndoga zvandambotsanangura kuti ndindoitwawo Susan Munyaradzi takaberekwawo mhuri medu tiripo 4 nevabereki vangu asi vese vakazosvikawo pakushayika kumusha kwangu ndinobva kuchiweshe pagweshe ndokumusha March Central kuna abi yedu asi muri kumboona kusiyana kwehanzvadzi dzangu iyi hanzvadzi inongotaura mbichana
inotaurisa asi kazhinji ndozana shumba vakati nyararei havawanzotaurisa saka kusaziva kuti shumba iyi ndeipi chaiyo ishumba ipi nyamuzuva here murambo here kana kuti chii shumba ishumba kunoti shumba nyamuziwa ana murambwi ana mutasa ana chii asi shumba ishumba kana ana Masibanda kana kuri kutaurisa kadando uchikara watoka asi inenge yakanyarara dangerous ndakanzwa kuti hanzva dzangu dzine hasha handisati ndanyasowana chokwadi chacho ima muna hasha here aiwa haina handina munhu wese hakuna munhu asingagumbuka kunyanga akanyarara akaita sei uyezve hasha hadzisi dzedze dzekuti dzinongorikana dzanguti dzangoitwa hasha saka munhu wese ukagumburiswawo unongogumbukawo asi inini manje chakazoipira nchekuti ndakazopiwo izwiwo irori randinaro naMwari rekuti kunyange ndichitaura mune zvakanaka kana kunyange kuri kunaka kana kuna murume chaiche ivazi mukanya vakandirora mazuva ekutanga vaitomboti yowe asi zvine zvivaita sei vajaira wakatiparira hanzvadzi akajaira makatiparira honai zvaakuitwa nasoko pano chaivo kwete zvekufungidzira ndanyarara zvangu handitaure zvakawanda shandira unoona kuti ane mwana nemotikari kana iye asisina motikari yo wobva wamusiya saka tomutaura tokusiya uchibuda chei akusiya uchibuda chei ndabuda asi unotokera futi asi hamba kurumidza kubuda unotokera futi asi murovema niwo usati waenda handiti usati uchisvika ikoko tiri kukutera handiti kasisi tiri kukutera ndakusona kuti uri kumbata zvakanaka here kana ari mavheji enote mavheji kukangire murume wako zvakanaka umbate zvakanaka sema mabatiro awaisinoita mbavha kwenda kunopukuta mari yemwana wevaridzi takadya pfuma yemwana wevaridzi saka wadi kubuda aripo achimbobudireko endaabika kana ari mavheji kana riri porijeni munobika porijeni michero isina shuga chero isina chii wazvinzwa muchidya izvozvo zviripo uchimusapota uchimusimbisa usatombomukwindimiyeunotengesa iwewe atazi kana ndadzoka ndotengesa inotengesa uri ikoko uchibatsira murume wako handitezve zvaana iwewe zvawangodzoka uchitoda kutengesa azotori nekamari futi pamwe kaungomutora zvawangoti anzora usikotengesera panapa inotengesera kumba kwemurume wako uchimusapota uchitenga zvese zvinenge zvisimomba kusvikira nasumuka futi ndiye murume wako iyeye makabhedherana mukatsidzirana pasi mukati muchaparadzaniswa nerufu sati kudepanasa pamba vedu naamai vedu panapa patinenge takazvigaapano chirongwa chatakupai ndofunga mavanzwa vana Tete vachitaura mazvinzwa sei kuhle kakhulu kuba nabantu abakwanisa ukuthi belayele liyakwazi ukuthi kungaba ngani ngama-jokes kumbe yikudlala kodwa i-voice labo ukukhuluma kwabo in fact bamilele umhlaba wonke bedlala njalo kodwa bekhuluma iqiniso bevula abanye bencedisa besenza izinto ezitshiyeneyo muni yeZimbabwe banonzi vana Tete for hire Tete for hire Tinoza izvi zvikunotonyedza kuti ana Tete vemazuva asi chinoitika ndechekuti tisingati hedu vana Tete vemazuva ano asi chinoitika ndechekuti vamwe vana vanozvarwa vanongori 1 haatori naTete haana kana munhu wekuti uzvu saka naizvozvo plus vana Tete chaivo shanje utsinye uroyi unotoziona kuti ukatora hako kudirika zviri nani havana godo because ana Tete vemazuva ano ana Tete vedu vakataura kuti vanogona kukuperekedza ungava kunoroorwa kungava kunochi vemazuva ano kutoroorwa akatoziva kuti munhu akuda kutokuroora anotomira kuti zvirambe zvisatomboiti vanhu vachisekera repamusoro mumwoyo vachizivawo kuti hai vatida kuzvisota
ndo nhau dzatirogara chikavha idzo utoona kuti kana amai vachiroya mwana wavo kokuzoti zvobva zvandifungidzisa futi program yedu mugere sei mudzimba ndo dzinodana tete nekuti ukatarisa iyaiya mukadzi aiti ndogona kuzviraya Drewmas dai musina kuya izvozvi kutaura kuno ndaida kunofirita muriwo wese vovaaekuti anenge asina wekutaurira kana kuti saka naizvozvo muri Zimbabwe ndofunga nhamba dzamuri kuona pamberi penu paTV izvozvi panguva ino ndodzaana Tete. Kana mada vana Tete hazvina basa nekuti mwana haana Tete kana kuti asi tiri kuti vana Tete for hire vanoraya vanokubatsirai pamichato. Mwana anoenda asina Tete ndotozvahambwi hama yangu yoda kuroorwa iri kutsvaga Tete. Saka izvozvo manje ndo pavanouya vakakosha. Naizvozvo vabatei panhamba dzamuri kuona. Muli yeZimbabwe o-anti lavo lava yebo yeka isokufundisa kuphelela ku-social media kodwa bona bathi you can hire us. Ungaba ufuna kusemendweni kumbe ukulayelwa. Siyakwazi ukuthi khathesi sikhuluma nje abaningi abantwana abancane baphonga ukungena kuma-marriages bengakafundiswa ukuthi kanti kuhamba njani kwenziwani. Kodwa u-anti lapha bathi bakhona inamba zabo nthemba liyazibona lapho ukuthi you can ask Tete ngifuna ukuncediswa Tete anti ngifuna ukulotsholwa ngicinga umuntu onjani anti indlu yami iyahlupha ngiyenze njani because kulezinye izinto zokuthi uyabungela umuntu ukuthi akutshele kwesinye isikhathi u-anti wakho sibilimo yokuloyayo uyakwanisa phela ukukhululeka ubambe uyakwanisa ukubamba i-Drewmas meeting ukuthi sikudirecte ku-anti kumbe ubothatha inamba leyi ezabo anti sonezo ubafonele ukhulume labo ukuthi kumi kanje ngifuna ukuncediswa kanje. Enye into uyakwanisa ukutshengisa ukuthi umuzi wakho indlu yakho ukuthi yenza lo into encane efuna ukuphonga tshelwe kuphela. Vana Tete havana kugumira muTete chete vanoenda tena ndosaka vataura kuti tiripo paFacebook, YouTube, Instagram, TikTok, tiri kuya manje. Vule Zimbabwe o-anti vethu lapha kavatholakali ku-Drewmas media kuphela kodwa ungahamba ku-YouTube you search Tete Masibanda TV uyabathola phela khonapho. Uyakwanisa ukusearcha futhi ku-Facebook bakhona, kubo-TikTok bakhona, so Instagram bakhona vele uyabakwanisa ukubathola nxa ulezinto ofuna ukukhululeka lazo ukuthi ukhulume akusokwavafazi kuphela kodwa lani amadoda siyazi ukuthi ezindlini kuyahlupha impilo ziyahlupha kwesinye isikhathi lingacheka ama-stories abo maningi bayenza bechasisa befundisa okutshiyeneyo. Aiwa tinotenda muri Zimbabwe tatandara nana Tete toonana mune zvimwe zvirongwa. Siyabonga muli yeZimbabwe nthemba sifundisekile. Drewmas media fans please ana Tete otete mubatsiriki vabatei varikuwa mataura sokuina hangu handi kutaura nemazita. Aiwa Tete Tete vati avanyane vanotaura inini ndiri mwana waTete. Tete Shai nevamwe number 1 vakawanda naizvozvo muri Zimbabwe senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.